Pane chitiko chinoshamisa chinoitika muMidlands Province panoonekwa kuti aiwa the permanent secretary muMidlands Province for education anonzi Zanu Makono anoinvolvwa in a fatal accident aiwa inodhimanda life of his husband iye achisara ane mavanga akanyanyisa. Chitiko ichi chinoitika chatoona kuti aiwa the ruling party Zanu PF aiwa iri kucongress, vakomana vari kucongress vatoona kuti aiwa mubato mavo mune bopoto, bato mavo hamuna kuwirana. Sanapinda mashoko anomuda nyongo panapa subscribe like vatombe bell icon. Timira pahendo yekozwa vakomana vechidono Zimbabwe Veterans Association vanoposta this picture ramukona iri ronyera vachiti Zanu PF Midlands Provincial Permanent Secretary for Education Zanu Makono for Ward 2 Chiteko District under Gweru Urban constituency had an accident on her way to Bulawayo. Her husband Shadrack Makono passed away. She is in critical condition and transferred to Harare Hospital. Tomasvika vanotaura vatoona kuti aiwa sevakomana veBelgium tichiona panguva ine vari paconference inodetermina the best for the opposition kana it is a good for the opposition musangano wavo. Toona kuti aiwa this is Zanu PF Secretary for Education aiwa tsaona yaitika kandi yasangana nayo iri very tragic tichiona ichidhimanda life aiwa his husband paunchirina iye ari mucritical condition. Toona kuti aiwa vanovuka zvakawanda kana vachinge vaona chitiro chakadai chichiitika panguva iri very tragic vanachiona kuti aiwa maybe this has been planned kana kuti zvinhu zvangoitika zvazvo maybe naturally. Chimbotidza mamukwiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatoona aiwa upenyu hwavo huri panguva yakoma. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on bell icon.